Rwive rinoruma but rinongoda kubatwa bho. Andiri? Rwive rinoruma but rinongoda kungoitawo zvongoti usazonyanya kuri wezviri kwari aiso rinokwanisa kutenda kudzoka futi kumusoro. Andiri? Kana rakadai harikwanisi kugara zvakanaka. Ronzi riri poisonous one. Yeah, riri poisonous. Otherwise rinokwanisa kurwisana nenyoka rinozokurirwa zvako. Kwewese usingachi? Kugona kungoribatawo zvakanaka otherwise. Unonzani? Chris ani? Crispin Maxi. Uri kuno kulogin va? Yeah, ndiri kuno kulogin va munasaika mo apa pa number 4. Andiri? Yeah. Saka izvo watora kupi Rwive? Waraita apa ndiri kugarden kuseri. Saka ndokandariona zvangu saka rinoshanda zvaro rimwe basa rinoshanda kuno. Saka ndoda kutonorisa mubhaketi umo kutomborichengeta chakuzi. Rinosinza basa reRwive? Uraite pakuchinja kuti kuchinja kwarinoita I think kuti noupenyu hwako unobva uchinja futi because rine mushonga unozodyiswa mukanwa. Saka unoita zvemishonga here? Kwete. Se uri kutsanangura kuti zvinochinjisa? Ndinoona zvichiitwa. Saka ucharutengesa? Paritengeswa haisi tiriwo pano kana tiritengesa tononorisa patinonorisa kuitira kuti unozosenzeswa nozoshanda senzira nevechivanhu nagogo avo. Ndizvo chaizvo. Anditi? Saka uri kutora paiyo? Apa ndatora kugarden kuseri. Handinombomhanyisana kuti ndiritore here ndikuriti uya kuno riri kutiza wena. Uya kuno ka. Saka unotombofamba uchibata maRwive? Hai harichiise kana ndikatoriona vamwe vanotoisa pamuti kana vakariona but inini ndotoisa ipapo. Saka wabata maRwive mangani sofa? Sofa ndabata ninga kusvika kuma 15 wai. Utofamba uchatsvaka? Ndikangoriona chete ndozoti zvangu zvaita. Andiri? Yeah. Une makore mangani? Apa ne 25. Andiri? Yeah. Wakatanga kubata maRwive kune makore mangani? Ndane 23 ya. Andiri? Saka unongochingobata uchipa vanhu vanoita zvechivanhu? Chete. Ndatongoriona chete ndakutoita zvandinoita naro kana kuiza chairo ndogona kutongorimhanyisa. Wakati mvana. Iripo.